Intonzi Paida Moyo Maso, tiri marketing manager weTM Pick and Pay. Ndakamirira pano representing TM Pick and Pay customers edu anoti supporter kuti tikwanise kusupportawo vamwe. Takaonyorerwa tsamba neveZimpapers vachitiudza nezvedambudziko riri pano rubatsiro rwanga ruchidiwa for matriplets. So takangonhonga nhongo a few things zvetinokwanisa seorganization. We believe doing good is good business. So tangouyawo pano kuti tibatsirewo nezvidiki zvetinazvo. We hope it will go a long way in assisting, and toda kuacknowledge customers edu because support customers ndiyo inotikwanisa kuti tikwanise kuuya kuzobatsirawo. So tinotenda Zimpapers ndi makatiudza tinokutendai nebasa rakanaka rimuri kuita. Kana paine pamwe petinokwanisa kubatsira, call on us, we will help in whatever small way we can. Zimpapers nebepa redu reKwayedza takazvona zvakafanira zvakakodzera kuti tiuse bepa redu titsvake rubatsiro. Takati tichashandisa zvatinazvo maplatforms edu, saka takabva tazviisa mupepa tichikumbira rubatsiro kana tichikola for mapartnerships sezvinotaurwa SDG 17 inotaura kuti hatingaiti zvinhu toga, tinobatsirana partnerships. So patakaisa request iyoyo, Pick and Pay and a few individuals came on board. Saka tira kutenda company Pick and Pay nekunzwa nekuita. Takaona kuti rume rimwe arikombi churu. So together takabatirana nePick and Pay nevamwewo ma-individuals vakauya. Sada kutenda Pick and Pay nezvamatiitira. Tichapfuurira mberi seZimpapers kutsvaka kuti tibatsirane nema-communities anoshaya. Nhasi ndinofara zvachose nekuti ndashanyirwa neveZimpapers vachiuya nevePick and Pay. Vandigira zvinhu zvese zvandiri kuona pamberi pangu izvi. Ndinovatenda zvikurusa nekundibatsira. Vakanzwa kuchema kwangu vakabva vatiridza tinobatsira mai3 saka ndinokutenda vePick and Pay neveZimpapers. Maita basa zvikurusa, makanzwa kuzwiri yangu mukati amundisiye ndakadaro. Ndinotenda zvakanyanya. Kwayedza ikabva yapindirawo futi ichiramba ichingondibatsira vachibatsira pamwe chete. Kune vamwe vakambouya mashure vachingondibatsira ndasisina pekutongotangisa, ndasina surona kana mukaka wekupa vana, even porridge ndandisisina, asi mangondirangara ndangona kuti chokwadi vana vakabva kuna Mwari because pazvinongoperera pana pauya vamwe vanhu. Saka these are blessings. Thank you. Nonzi tendai Meya Katona, ndabva kuna inonzi Twins Association of Zimbabwe. Tinoda kutenda zvikuru weZimpapers pamwe chete neweTM supermarkets pamwe chete newatibatsirawo kuunza zvinhu izvi. weKwayedza zvakare, thank you very much. Toda kukutendai nezvamaita neruoko rwamaita kubatsirawo mamwe matriplets edu ayaya. Isu seTwins Association of Zimbabwe tauyawo nemablankets uyezve tadoneta mukaka uchakwana matriplets aya for the next 6 months kudzimara wasvika 1 year 4 months. Saka toda kukutenda zvikuru weZimpapers, weKwayedza, weTM nezvamatitira wamwe wedu. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Mungatsanangurira here ruzhinji vangada kuziva kuti Twins Association isangano rakaita sei? Twins Association of Zimbabwe iboka rinoona nezvewelfare yemapatya nemamultiple birth. Vanozvarwa vari mapatya, matriplets, manyatatu, makwadzi nevamwe vese vanenge vakawanda. Takaumba boka iri nekuda kweoverwhelming kana kuti nhamo yanga ichitarisana nematwins nemapatya muno muZimbabwe. Saka vichakadaro tiri kubatsirana pane matambudziko akasiyana siyana. Matwins dzimwe dzenguva vanofirwa naamai, matwins dzimwe dzenguva vanogona kusangana neurwere hwakasiyana siyana. Zvakafanana nekukamurwa chaiko chaiko pavari ipapo, vanoda kukamurwa, vakasakamurwa vanorwarirana. Saka isu Twins Association of Zimbabwe tokupinda pakati pacho ipapo kubatsira nemaschool fees, kubatsira nemikaka, kubatsira nezvese zvinodikwa mukati meupenyu hwemunhu kuti wasanetsekana.